Job Scala arrested in Mutare planning to remove ED Mnangagwa Pachigaro. Hi guys, welcome to TFA Files TV. If you are new to this channel, please subscribe. But if you are returning subscriber, welcome back. So guys, munotano pa buda ere hapa our own Mandela wedu weku Zimbabwe asungwa kumutare kumutare vabatwa vari 40 during their private leadership ikoko kumutare. Saka nyaya iripo ndekuti zviri kunzi Job Scala nevamwe vake 40 vanga vachitoplana kuti aiwa taneta naED taneta naGarwe tomubisa sei pachigaro. But tichitaura kudai timu rese vasungwa vakadaro vari 40. Munoti mukomana nopabuda here apa? Munongoziva mega vanhu ndizvo zvavaitaura last time achiti kudai angari Job Scala kudai takatotora nyika yedu kudhara, but Chamisa haakwanise because Chamisa munongomuziva anomhanya neBhayibheri zvinhu zvechechi, but Job Scala munongomuziva mega ndiye munhu anoda kushandisa jende. Last time munoziva pakaurayiwa More Blessing aiwari we-CCC. Job Scala paakasungwa nekuti akatokonzeresa hondo ikoko, vanhu vakapaza mashopu karowana mapurisa chichi, akasungwa Job Scala. Saka Job Scala this time arrested again guys. Munoti anopabuda here mukomana because akambopinda mujere too much for a long time, akabuda kuzviita Mandela, kutaura nevoice ramadhiva. Munongoziva mega, asi kuti uzvibvunze kuti zvakabva nekupi zvikaenda nekupi unotoshamisika because zvakazopera hazvo, zvikapera akutaura zvake zvakanaka. So ndo nyaya tati kuigire guys, musati mainzwira kune imwe nzvimbo, muinzwire patiri panapa. Job Scala arrested ikoko kwaasungirwa guys, asungwa mushure mekunge vawanikidzwa netimu rake vanga vari 40 vachitoplana kuti aiwa ngatibate mudhara uyu anonzi ED, let's kidnap ED timuita sei timusunge timubise pachigaro tipinde zvedu izvi, which means Job Scala ari kutoda zvake kupinda pachigaro. Munongoziva mega vakamusunga vakamurova vakamuita zvinhu zvakawanda. Maimuona mujere akatambura zvisingaite Job Scala, but manje neyazoitika iyi hatifungi kuti anopabuda futi pajeri. Kuti anomubuda imomo ndoziva because muchati yewaiwa nepi nyaya. Ndo nyaya iripo, kudai anga asingaplani kubisa ED kudai asina kusungwa. Thank you so much.